I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ. My name is Minister Timothy, and we have come today to share the truth, because the Bible says they shall hear the truth, and the truth shall set them free. So it is only the truth that can set us free. So mwari vachitibatsira nhasi toda kutaura pamusoro pesubject yandinoona vanhu vazhinji kana kuti makereke mazhinji ane maopinions akasiyana-siyana, vamwe nevamwe vachitaura zvavanofunga pamusoro payo. But dai mwari vatiitira zvakanaka, we want to talk about rapture. We want to talk about rapture. And regai nditange nekuti the word rekuti rapture rinoreva to be caught up or to be caught away. So the word rekuti rapture harimo kana kuti harina kunyorwa directly in the Bible, but rino meaning yaro inoreva to be caught up. So ndozvo zvatoda kuti titaure nezvazvo nhasi. Mwari vachitibatsira, we shall read a scripture from the book of maybe a couple of scriptures from First Thessalonians chapter 4 from verse number 13. Here is the Apostle Paul writing, and is saying, "But I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that you sorrow not as others which have no hope. For if we believe that Jesus died and rose again, even so them which sleep in Jesus will God bring with them. For this we say unto you by the word of the Lord, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first." The dead in Christ shall rise first. Now tuone pakanzi pari kutaurwa zvokuti the dead in Christ shall rise first. That is statement riri kutaura about the dead. And then verse number 17. Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds, to meet the Lord in the air. So shall we ever be with the Lord. Mwari dai vatibatsira. Tiri kuona Apostle Paul vari kutsanangura process yekuitwa caught up, kana kuti vari kutsanangura about the second coming of Christ. Tinoziva kuti Christ akauya kana kuti ane ma-3 comings. Number 1, he came to redeem the church, and number 2, to take away the church, and number 3, he is coming together with his church or his bride. Dai mwari vatibatsira. Right, so pataona Apostle Paul vari kutsanangura pamusoro pe to be caught up. That means chinhu chinonzi rapture kana kuti yatinoti rapture iri kuitika kune vanhu vanenge vari vapenyu, not to the people vanenge vari dead. Vakafa tinotaura about resurrection. So pane zvinhu zvichaitika panguva imwe chete, the resurrection and also the rapture. Ndosaka Paul ati isusu hatingatangiri vakafa. That means vakafa vachatanga kumuka. Then vamuka, Paul abva azotaura, then isusu vanenge vari alive and remain shall be caught up. Because nyaya iri important ndeyekuti tidzokere kuma-scriptures, tione kuti ma-scriptures anoti chii. Saka izvi ndizvo zviri kutaurwa nema-apostles kuti we shall be caught up. So in other words, we shall be raptured. Tichabvutwa kana kutorwa nebody yedu, ndo the idea inonzi iyo rapture. Kuenda kudenga nemutumbi wedu sezvakaita like the Bible tikatarira history tinoona Enoch akaenda akafamba namwa. The Bible said Enoch walked with God and he was not. God took him. And tikazoenda zvakare tinoona zvakare Elijah achita the same thing.
achienda nebody yake. So tichiona zvinhu izvozvo Bible riri kutiratidza zvakare kuti vanenge vachirarama kana kuti vari muna Kristu, they shall be caught up. Dai Mwari vatiitira zvakanaka. Regai tidzokere kune the founder, the author and the finisher of our faith, Jesus Christ. Kuti Jesu akambozvidzidzisa here. Ukaenda pana Matthew chapter 24 from verse number 40. Uchaona Jesu achitaura achidzidzisa nyaya idzi. Achitaura kuti vaviri vachange vari paguyo. The two shall be grinding, and one shall go and one shall be taken. Two shall be in the field. One shall go and one shall be left. Yes. So kudzidzisa kuri kuita Jesu about this event kana kuti doctrine yekuti rapture, rekutogwa, to be caught up. So Jesu ari kuti vaviri vanenge vari vakarara, one anoenda, one anosara. Vaviri vanenge vari mumunda, one anoenda, one anosara. So ndo pane idea kana kuti ndo pane nyaya ye rapture, to be raptured. Let's go again to the book of 1 Thessalonians chapter 5. Paul zvakare anoemphasize, angaidzidzisa pana chapter 4 akabva azoidzidzisa zvakare pana chapter 5 ya 1 Thessalonians. Then Paul anoti iye from verse 1, but of the times and the seasons, brethren, you have no need that I write unto you. For yourself know perfectly that the day of the Lord so cometh as a thief in the night. Achauya sembavha usiku, vanhu vakarara. Dai Mwari vatibatsira. Maybe ndeimwe nyaya yatogona kuzotaura rimwe zuva, nyaya yekurara, yekuti why ari kutaura about the night. Tinorangarira Jesu achitaura about the night zvakare pana Matthew chapter 25 achibudisa nyaya yemhandara 10 or the 10 virgins. The 5 were wise and 5 were foolish. Anobva ataura zvikanzi in the midnight chii chakaitika pakanzwikwa chikomba changa chauya. Saka yatoti midnight chii? Maybe we are going to discuss about that. Dai Mwari vatira zvakanaka, but nhasi nyaya yedu ndeyekutaura about this great coming of the Lord, this great day or this great event yekuti pane inonzi rapture iri kufanira kuzoitika, where the saints are going to be taken. Apostle Paul vanotaura zvakare nyaya yerapture pana 1 Corinthians chapter 15 from verse 51. Maybe I can read. Paul is saying, behold, I show you a mystery. I show you a mystery. So a mystery is something hidden, something which is not revealed to everyone, but it is a hidden thing. Paul is continuing and say, we shall not all sleep. In other words, we shall not all die, but we shall all be changed. Verse number 52. In a moment of a twinkling of an eye, at the last trump, for the trumpet shall sound, and the dead in Christ shall be raised incorruptible, and we shall be changed. So we is referring to the living. The dead in Christ shall be raised incorruptible. Verse number 53. For this corruptible must put in corruption, and this mortal must put immortality. Put on immortality. So Paul ari kuprova nyaya yekuti chinoora ichi chichafuka kusaora, chinofa chichafuka kusafa, and we shall be changed. Tichashandurwa kamwe kamwe sekubwaira kweziso. So ndo inonzi rapture iyoyo kune vaya vanga vasingazvi vachiti we don't believe in this, we don't believe. Because nyaya yetruth hainene kuti unoibelieve here kana kuti hauibelieve, but if it is the truth, kana iri the truth of God, truth yaMwari inofana kungozozadziswa. Kana ukasaitenda, whether you believe kuti mazuva anowa kuti mvura yaizouya kana kuti haizouyi, kuzvitenda kana kusazvitenda zvasingazomise anything. So dai Mwari vatitira zvakanaka. So we shall be caught up. Ndo zvataurwa neBible, caught up.
So if you say, I don't believe in rapture, I don't believe in this, but at least you must believe that Jesus is coming and pane vachachinjwa vari vapenyu vagotorwa nemabodies avo. Mwari vakuitirei zvakanaka. God bless you so much.